ndinanzve he ndidye nhanikire he ndisvisvine zvinhu zvamunoona kumahure zvinhu zvamunonyeperana zvisiri practical iwe hausi nyama inodyiwa iwe hauna patakaudzwa genesis kusvika kuna zvakazarwa hapana patakaudzwa kuti penis is one of the meat hapana patakaudzwa kuti chero ndinake zvinenge ndofanira kunanzwa nhengo yesikarudzi there's nothing like that 5:15 yaProverbs verse 18 and 19 inongotaura kuti my breast are primary issues to my husband kuti sex inofanira kuva a private thing I'm not supposed to have sex ndichiitira ruzha vamuwana saka pa the breast of the wife ndo chete patinonzwa nebhaibheri kuti tingoprotekta nezi bhosi kune vamwe vanoti kana vari pamukadzi havazivi zvekutaura he handina hama he kana mai ndinouraya he kana ed ngauye he ndichatonga nyika inei he ndinokuhaira private jet he kumusha kwenyu ndichaendesa nzou chaiyo iwe kana waburuka pamusoro pangu wanakigwa manakibwa awau unobata kuti nzouyo ukaiendesa mutumbi wenzou so varume vazhinji they go mad vari pamukadzi vakadzi vazhinji they go mad kuti handina hama handina kana basa nemunhu kana rendi yacho handibhadhare handina kana kubasa ndinorovha ziva totozova kuti munhu kana kusekisa netadhunyas but ziva zvekutaura nezisingataurwi saka to protect all those things proverbs ari kutisa pachena kuti it's a private thing You're not supposed to have sex and affect some other people kuti muri kuita bonde renyu murumu musakanganwe kuti mumba muri kuita sex imba yekuroja haina ceiling unoita bonde zvekuti nevanhu varugo vanomuka kuti inzwai baba Soromoni vatanga vakati maiyo huyai pano mai ndiri kurika zvinhu zvangu maiyo mai huyai kani ndakunakirwa inini mai une uchidaidza mai kuti vadiko nakirwa zvine order chero kumacame meeting kuya hakuna vhesi rakatiudza kuti kucame meeting hakuitwi sex ndosaka ichiti takurai nanhenhera dzenyu neshirikadzi dzenyu nezvinhu zvenyu vamwe vakadzika munotoramba sex muri kumba saka murume anotokubatira kucame meeting in the tent omeka sure kuti hapana kwekutizira kumba uri kutiza uchienda muspare kumba unotiza uchienda saka kutende unoenda kupi norara nemurume wako anomeka sure kuti anokushanda ikoko kusvika wanaka ende kune vamwe anonyepa kuti kucame meeting hakuitwi bonde ndipei vhesi unoda kutaura zvinhu zvisipo unoda kuramba bonde nekuti tiri kucame meeting Feasting, hakuzi kufasting. It's a feasting, feast of the tabernacle. So munhu anofanira kubva ikokoko aine mablessings akaabata muroko achinjoya achifara achisekerera achiti it's good to be in the Lord in the wilderness.